pane varume 2 umwe wacho anonzi Japreza, umwe wacho anonzi Wingy D. Guys, varume vari 2 kava vanoimba, but beside music they have different passions. Vane zvavanoita zvakasiyana beside music, zvavanofarira. Japreza is a good actor, zvototi akarega kuimba akaita zvekuacta futi anongotovharisa futi masports. Wingy D, he loves knowledge and he wide reader. Munhu anofarira zvekuverenga nekuresearcha. Kuverenga no, that's why muchiona kazhinji haabatiki pasocial media, ari busy kuverenga. Saka ndisati ndapinda munyaya yangu guys, ndoda kuti kunese vasati wasubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell kuitira pega panongo upload the latest video amudarikirwi guys. Uye tisingakanganwi kutenda vese vakasubscribe to this channel nevacha subscribe guys, I salute you. Nyaya ndayo nenyaya yevakomana 2, Japreza and Wingy the gaffer. Sokutaura kwadaita kuti vanoimba but vane ma-different passions, zvinhu zvavanoita beside kuimba. Ndichatanga naJapreza. Japreza anoacta. Nonga mukaenda paTikTok mukati Japreza anovharisa. Ane zvimaskiti zvake zvati kuti zvine zvingotenderera so. Pachimwe chakangondinakidzawo so, hanzi mwana akauya akati, baba hanzi namama upfu hwapera. Zvikanzi naJapreza, upfu hwapera? Kanzi kanzi vaudze kuti bikai rakadaro. Rogobikiwa sei sadza rachona pasina upfu. Kozoita zvechimwe hanzi chiko. Japreza akasvika pane munhu aitengesa mazai handiti. Kanzi mazai ako imari ndobva ataura. Zvikanzi mazai ako here? Zvikanzi ndeangu blazi. Kanzi munhu kanzi ndaifunga kuti ndehuku, munhu no. Ani ndaichida ehuku, munhu haakwete. Zvakawanda zvimaskiti zvaanoita Japreza. Mukangoenda paTikTok, even kupage kwake kuFacebook kana kuInstagram, munozviona zvimaskiti zvaJapreza achirova hake komedi dzake. Komedi anopedzera guys, haidi kunyepera. Ndosa muchiona mavideo ake mazhinji is a good actor pamavideo ake. Saka ndo chimwe chandakadiscover kuti ndosa Japreza achifarira chiita mavideos akawanda pamasongs ake, because akuda kunyatsokubudisa kuacta kwake. Haasi munhu anongoimba chete. Mukatarisa pana mukwasha yaya hapaipiga mabiribovi paya guys. Anoacta mukomana uyu. Then ndobva ndaenda pana Wingy guys, haadi kunyepera. Pana Wingy ndoda kuudza chinhu 1, kana uri munhu anoda kupasa physics tautoteerera masongs aWingy anoti extraterrestrial na area 51. Guys, handi kunyepera, haufoiri. Uyezve kana uri munhu anoda kutora license inoteerera song inonzi Highway Code yaWingy. Inotaura sure ndakuudza ndakazotora license through ndanzwa song iyoyi. Hazvina naombotiremera. Because zviko zvino ndasingatozivi nechinonzi Highway Code chachona. Ndobva ndakatanga kuitawo maresearch, ndobva ndati okay ndo zvaizama kureva apa, ndobva ndachizoenda hangu kundodii. Guys, handi kunyeperei guys. Pane song yake yakaimba na Soldier Love. Song ikolab yavakaimba. Pane rimwe line so rinonzi hanzi ndini Albert Einstein wemangoma equals MC squared takapasa. Ndaundoresearcha unonyatsoona kuti Albert Einstein aita nezvechii kana uchida kupasa physics. Kune umwe futi akambotaura hanzi makomenzi evanhu guys, hanzi kuti unzwisise masongs aWingy D ndonge une 5 O levels.
kana usina 5 O levels ukadzinzwisisa ukandonyora unopasa. Aitaura sure. Kweta panziyeni iya yekuti ndiri chi-extraterrestrial what song yacho. Pane panoti hanzi ane mazita akawandisa anotaura ipapo pasong iyoyo. Saka ndopa ndatitata kuti muzvihwisise, uhwise physics kana uchiita physics kuchikoro ka. Enda undo research. Area 51 na extraterrestrial. Area 51 akataura manames akawanda vana Isaac Newton, vana Albert Einstein, vana Galileo Galilei. Enda to research unyatsoona kuti vanhu vaita nezvei. Area 51 hanzi zvakawanda guys pasong iyoyo. Sandoti guys enda ndo research uhwisise zvinotaura masongs avo. Unopasa kana uchiita physics. Kweta futi masongi pane song yake yaNjema yaya. Njema yaya akataura kati hai Njema ichi ndakainyora through ndaverenga bhuku rinonzi Willie Lynch. Rotaura nezveslavery chichi vanhu vachibatirirwa kutapwa chichi. Hai ndo pakakabuda pandakafunga ndikati ndichinyore song inonzi Njema. Ndakaita kuti ndiverengewo chibhuku iroro futi Willie Lynch. Saka munhu anofarira kuverenga mabhuku achiresearcha zvinhu zvakawanda. Asi munhu anofarira futi kuita mavhidhiyo. Because kuactawo hakusi kwake. Saka ndochandakauya nacho ichiti Jah Praise naWingy D maartist, but besides music they have different passion. Vane zvavanoita zvavanofarira through zvisiri music. Ndochandakauya nacho guys ndichiti mungokuonesaiwo zviri kuitika. Thank you guys. Chiti kune vasasati vasubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell kuitira pega panongo kanda ka video udarikirwe guys. Thank you. Blessed.